vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, nyatsokuviga ichitupa changu kuita chekurasa because hii mukomana asvika kana kuri kunzi murume wangu akasvika pakuziva kuti ndo zvandakaita isuicide, anokomita suicide same time. Mukomana inini ndakatora mari imwe yandainge ndakapiwa nevabereki vangu mushure mekunge ndaroorwa. Ko ndisu vanhuzve vanonzi vakabvisirwa? Takabvisirwa mari mukomanashi big time zvekuti if I tell you the amount you will be shocked. Kusangoda zvangu kutaura because ndinotya kuti zvimwe kuda iye kana kuri kunzi akazoteerera nyaya iyi anokwanisa kuzongonyumwa in terms of my figures, but zvekuti ndakazopiwa mari nevabereki iye haatozvizivi. Let me start by saying kuti nerudo rwandinarwo towards chikomba changu, I don't regret a thing. I made a decision kuti zviri nani kuti ndinge ndichiwana my own partner, chikomba changu uyo wandichate simba, like tinotodana zvekudaro. And what I like about him is that he is a man who is married, financially stable. Saka munhu wewe kuti hana basa nezvinhu zvakawanda wanda, like kana tikada kutsikisa metse dzedu ndo patinozongotsvaka way yekuti tinge tichizoonana. So usually iye anotaura neimwe friend yangu, then kana ataura nefriend yangu inini ndinobva ndazopiwa appointment nefriend kuti hanzi munofanira kuti muke muchisangana kwakati nenguva dzakati. So this we did so that our partners will never find out. And tinotoudzana kutoti as soon as our partners die tinofanira kutoti tinge tichizotoroorana. Komanashi, frankly I don't even care. I know kuti kunze uko kune vamwe vanhu vachatongotaura zvavanenge vachida mucomment section. Some will get so angry, but inini zvangu handitombokendengi because ndinotongorarama nerule iya yekuti my life my choice. Ko iwewe, is there anyone who is busy judging you, right? Saka confession yangu mukomanashi yakamira sekudai. Kune vamwe vanhu avo especially tuvakadzi tunenge tuchiurirwa nevarume vatwo, ndo vanhu vanokasika kuzoita ma-emotions voda kungojaja nepavanenge vasina kunzi uyai muite majaji. But this is my truth. Ndoda kureurura kuti ndakashandisa mari iyo yainge yakabviswa pakuroorwa kwangu, then ndokubva ndatanga kutochengeta chikomba changu nemari iyoyo, ndichimutengera magifts nei kusvika mari yose iyoyo yapera. Komanashi, just for people to know, mari yandakazopiwa nevabereki vangu it was $4,000. Handimboona kuti ini ndakaroorwa nemari yemuwando. Just imagine kuti kune vamwe vanasvari avo vanenge vava kuda kuzondijaja mucomment section, yet usina kana kutombogara wakabvisirwa mari inosvika kuma $4,000. If you are one of them, ladies, sit down. You do not deserve to talk apo patinenge tichitaura isusu vakadzi vembinga, vakadzi vemhene. 4,000 ndo yandakapiwa nevabereki vangu mushure mekunge ndabvisirwa mazikumari, mazakwatira chaiwo, mari yemwando yekuti vabereki vanosvika pakugovana, hama dzinogovana, then iwewe semunhu aroorwa wotonzi chitorawo 4,000 iyi asi murume wako usamuudza. Yeah, when I got married mukomanashi, everything seemed perfect on the outside. Dambudziko riripo nderekuti kana ukaroorwa nembinga, it is all great mukoma, because unenge uchiitwa zvose zvaunoda panguva yese yaunenge uchingonzwa kuda. But dambudziko revarume vane mari uye zvekare remabusinessmen is that vanogara vari busy pushing the business. Vanhu ava havarari, like you can see them living life, driving nice cars, but the moment that you have money you do not sleep, because unenge uchifunga kuti I have this other asset rangu kumaini kwakati, is that asset still fine? Is everything okay ikoko? I have this other shop kwakati, is my shop fine? No one has broken into my shop, right? Ko mari yangu iri kwakati, mari yangu yandakakwereta samingi, will he be able to return back that money in time so that ndizoprocessa imwe order
ko zvinhu zviya zviri kubva kuDurban zvinosvika zvakanaka here muZimbabwe. So these guys, they do not sleep. Vanhu ava avarari. So mukomanashi, my husband, he is a good man, hard working, always on his computer working, respected by my relatives and by everyone in church. And here he did everything by the book. Mushure mekunge tatanga kudanana, fine akabva anditi, iwewe, even though wandibudira pachena kuti it won't be your first time kusangana pabonde nemurume, but I'm going to treat you as if when mukadzi asina kana kumbogara akazviita izvozvo. So he did everything by the church book, paid my lobola. Mukomanashi ndakanakirwa, nyazokuona kuti ya ava ndo vatinoti varume, like a proper Zimbabwean man, noti zvanhu zvimwe zvezve zvekuti chinenge chisisina kana kumbokubvisira kana tsvakirai kuno, apa chinenge chichida kutorara chakakutasva kuita sokunge uri bhiza. He gave my family the respect that they expected, unlike my previous boyfriend kundichaisa mapoto zvenyu. So mukomanashi ndakaroorwa inini, and I am proud of it. Andinyare mukomanashi, because kunyange zvikanzi taura figure the amount that you was paid for your bride price, I can tell you mukoma, it is just that I am trying to remain as much as I can. I want to be anonymous. Ndingadai ndakuudzai figure iyo yakabviswa when I got married, you were all going to be shocked, and vazhinji venyu maizogara pasi. You see mukomanashi, murume wangu munhu ane moyo wakanaka. Let this be a warning to other men out there. Usanyanya kuva munhu are too much kind and caring towards your wife, because once you do that, we as women, we see you as someone who is very weak. Tinodawo munhu wekuti pano nepapo anombopota chikwidza izwi, not kuti unenge wakangonunuvara uchita sekunge huku yanaiwa apa uri murume wemunhu. Be checked up, not to be kind at all the times. Mukadzi akangoya akati anoda mari, iwe wotobuditsa mari. Mukadzi akangoya kwauri achipopota, iwe wototi sorry my love, wototanga kutobhabhadzira munhu. We need sometimes men, after tambo tsamwa paya tatukana, then the men get into the car and drive off, so that we remain wondering kuti where did he go to, kuti kwaenda ikoko, kuti aenda kunopiwa rudo here. That makes us to feel like we should be with you, not this thing yekuti kana mukangonetsana murume ava kutopfugama, ava kutoti ngatigadzirisane, mukadzi wangu boring chaiyo. Mukomanashi, as for my hubby, murume wangu ane mari, but he is boring. Munoziva munhu uyo anonzi anobowa, haaseki, haatauri majokes, haana nguva yekungo enjoy our life, always chasing money. Saka he thought kuti paying lobola means kuti he had won me, and that was it. Ndobva aregedza kuita zvaaigara achiita, like ndiri munhu anofarira maflowers, like per week kana ukanditengerawo maflowers about 3 times, I'll be so happy. Then kana watenga maflowers, wotengawo nekachocolate, woisawo mari ukaisawo mari kumaflowers imomo. Ndinyazokunzwa kuti this is living and I am in love. Saka he stopped doing that. As soon as I fall pregnant, zvose zvezvia zvakabva zvazokanganwikwa, zvandege ndakamuudza kuti this is my definition of what it means to have a romantic man, and he became complacent, and ainge asisina kana basa nezvakawanda. He was too much predictable. Painge pasisina kana kaike kapassion kamwe kaike, it was all gone. Kunyangwe bonde racho rainge rangovawo bonde rekungoti wega unongoona kuti mahwani. Apa vainge vava nekamwe kaustingi aka kakazotanga mushure mekunge vati vainge vachida kutenga rimwe zimansion iro ravakati we are not going to be staying there, but it is sort of like an investment. That mansion is an investment. Saka vakazoritenga zvavo, but ndakambohaura panguva yacho iyoyo ndichinyimwa mari. Saka ndichinyimwa mari kudaro mukoma, already remember ndainge ndagara ndine munhu wangu.
this guy, let me call him Simba, like he was everything my husband was not. Munhu wekuti ainditengera maflowers, ndakamuudza kuti iwe kana uchida kurara neni nditengere maflowers, oisa machocolate nemari, then you are going to have me as much as you want. Zveshuwa munhu akabva azoya one day ndokubva andipika up, ndakabva ndanzi maroses angu aya nekachocolate nemari. Mukoma, when we were together it felt like electricity. Ndakanakirwa kani, unlike what I used to do with my husband. He knows how to treat a woman. Mukoma, she is very romantic. Ndinomuda kani Simba uyu because he does not hold back. Anokutengerawo tunhu tunodhura and stuff like that, uchiendeswawo kuma outings. But Mukoma, kuti ndinge ndichizosvika pakudanana naye Simba uyu akambondidya mari kani, akandidya mari, instead yekuti sometimes inini ndinge ndichiendeswa out, as in he will be the one who will be paying for all of the bills. Taizoti tapedza kudya paya Mukoma, I would realize kuti dzimwe nguva tinenge tatodya kana chikafu chinenge chichitoworth zvekuma 280 US, and remember per week we would go out maybe 2 times or more than. So you can just imagine kuti within 2 months kamari kaya kandainge ndakapiwa ndichinzi this is your own gift for being a good girl and bringing in such a wealthy man in the family. Mukoma, kamari kosi kaya kakapukutiwa naSimba kusvika ndichizosara ndisina kana cent. But still Mukoma nashi, I want to thank him because he has not yet abandoned me, because iye anondida. Simba uyu anotondida, anogara achitongoti baby, we need to keep this fire burning because I love you with all of my heart. Mother vamwe vaya vari kumba apa anenge achireva agules achitoti mother ivavo handitomborina kana tiri navo. And zvinhu zvekuti zvinotondifadza kuti unenge wakambundikirwa nechikomba chako chichinyatsokukuzevesera munzeve dzako chichikuudza kuti iwewe you are the best thing that has ever happened in his life. Ndinospoiliwa kani Mukoma nashi, dzimwe nguva tinoti kana tikasangana paya anenge atori nemassaging oil, ndobva ndanzi mama chimborarai pambedha, ndobva ndarara pambedha kana kuti pacouch apa tinenge tiri mulodge kana kuti muhotel. Then ndakarara kudaro Mukoma, ndobva ndabviswa nhumbi dzose, ndobva ndatanga kunyatsopiwa massage meya iya inonzi full body massage. Then chinozoti kana chotsva manje mutambo kana wotsva zveshuwa unenge watsvuka ropa. And the best part Mukoma is that my husband munhu uya wekuti he does not care about a lot of things as long as he has money. That is what he thinks makes me happy. Haatomborina kana nguva yekutombocheka kuti but mukadzi wangu uyu zvaabuda when she is out spending the weekends visiting family or going somewhere else, anenge ambori nani. He does not even bother to check Mukoma nashi. And dai aiziva kuti pose apo panditomudza kuti damboenda kunoona vana mama, dzimwe nguva handitombosviki kumba kwacho, kana kuti ndinosvika then vana mama ndobva ndavanyepera, ndobva ndavaudza kuti ndavakuda kuenda kumbonoona sisi. Then apa ndinenge ndichiitira kuti ndinge ndichizoeva an alibi. Then ndobva ndakunoonawo sisi, ndini uyo ndobva ndatoenda hangu kuweekend getaway. Akomana manakedzero azvinoita kuti weekend yose apa unenge uine munhu wako, especially when it starts raining. Mukoma nashi, rudo runonakidza kani apa munenge muri mumachira muchinyatsokunyeperana zvenyu apa kamvura kachiita kunaya. Sometimes when you are in at a very good lodge, ndopaya pekuti munobva manyatsokuvhura maketeni ose, watching the nature, watching the rain as it will be raining. If you have never done such a thing in your life, zivai kuti ndimi vamwe vaya vari mukategori yevanhu vanonzi vari kurarama, because there is a difference yekurarama ne-living life. Saka if you have never done that, ziva kuti you have never lived your life, but uchiri mukategori yevanhu vari kurarama. Niceness yacho kani, it is so nice. I know kuti out there kune vamwewo vachati uri hure izita rekubasa, and before anyone starts with munhu wemunhukadzi kana waroorwa, you are supposed to be
loyal. Inini handipo pano kuti ndinge ndichizoteerera loyalty speeches twenyu. Let me stop you right there. Inini I am loyal kuna Simba because Simba and we are excited by each other, and I did what I did because I can. Kune vamwe vanhu vanofungidzira kuti ndine mwoyo wakashata. Ameno, maybe I am, but according to you, umwe nomwe ane version rake. Like right now kana ndikataura nomwe munhu ndokwanisa kutonzi ya zvauri kuita zviri right, at least hausi kufamba uchingopakurira kune munhu wese, but uri kungopa one iyeye, which is allowed, right? Because like variko varume vanenge vatori another partner, a secret partner, so we can do that as well as women. So mukoma, at least I am honest, and I am someone who has been honest with you. Women are always expected kuti ndisu tinofanira kungosafa chete. How about we enjoy for once? Yes mukoma, ndicho chokwadi ichocho chandakuudzai kuti mushure mekunge ndaroorwa vabereki vangu vakandipa a present, vakandipa mari, vakanditi ndisazoudza murume wangu, but mari iyoyo ndiyo yandakazoshandisa kuchengeta chikomba changu zvinosvika kachinopukutiwa kwose kamari ikako. Apa ndaitozvodza kuti kamari kandainge ndichida kutanga a small project nako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatisame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa mahwani.